Kwaiwai kwaiwai mabuja, nyasi tauya nonhau dzomanhoko dzozuva rochitatu mwedzi uno waZvita. Nyasi pasi rese riri kurangarira zuva rowanhu wakaremara iro tinorangaridziwa kuti tigovabata zvisvinu. Tirambe tichiita tusvinu kuvanhu wakaremara mabiyangu nokuti kuda kwaoba kuti zviitike. Munhau dzanyasi, kwedu uno kwaMutoko kwai mvura yazotanga kudzikitira izvo zvaita kuti iuye noukasha. Kwai zuva rakanyanya kupisisa gore rino zvokutoti wanhu wangoite bau rokusagara munyasi momiti. Kwai kureketa kuno kuno mubvana mubodzi ano makore 13 akapondiwa akachaiwa nayo mheni akabva apfa. Tirambe tichindoita kuti zviite zvisvinu uye kurima tiite bau tirege kugosunza. Bazi ronyika rinoringa nezvokutekaidziwa kweropa kubva kune vanhu kuti chienda kune vamwe vanhu riri kureketa iro kuti rasara neropa shoma shoma munyika mese. Kwai riri kutodawo vanhu vasvinu vane utano hwakanaka kuti vagoite zvokupa ropazvo. Idi tinaramba tichindoenda kuteedzerawo vamwe varikaita zvakadari. Tinoramba tichindokumbirisa nokuti ropa ndiro hupenyu uye rinokwanisa bedzi kundopuwa nomumwe munhu kune vanenge vachirida wese. Kune vanakadzitape watatu wasungiwa nemapurisa nyasi apo wanga wari kuita zvokutapa zviri kuitika mukanzuru yemusangano muChitungwiza. Kwai muChitungwiza yainge ine musangano wayo kanzuru yakazara uyo waita kuti vanakadzitapewa wasungiwe nemapurisa. Heno icho wanga wari kuwikira iwo mapurisawo kuti chisambwike nevanakadzitapewa. Kureketa kuno magweta anoira kodzero dzevanhu ari mubishi kuedza kuti vaburitsiwe kubva kumapurisapo. Idi kutapa nhau kunofanira kunge kwakasununguka. Tinoimba kuti zvichagodaro neramangwana. Hurumende yedu kwai yagwesa chimwe chinhu chiumbiwa kana kuti imwe nzvimbo yavari kuda kuti igoita inorangaridziwa kwai kusununguha kwenyika dzomuAfrica. Pachirungu vari kuitenza kuti Museum of African Liberation. Idi mariyo pariba agoziva kuti yakaboekepi ivo vanhu muzvipatara vari kusaya kana mapanado zvawo okupodza mahwadzo. Idi zvinotorwadza zvenyika yedu zvi zvokutoti dai wari wamwe waiita kunyara nomuitiro wawo uyu. Kupinziwa mudare reparamende kwaMai Thokozani Khupe nevamwe vache womuMDCT kwai kwaendesiwa kudare redzimhosva. Bato reMDC Alliance newamwe mapato waendesa dare waendesa bazi rinotekaidza sarudzo dzonyika roZEC kudare redzimhosva nokuti rakaita zvisirizvo. Kwai izvi pane pariba ati aziva kuti zvichagopera sei asi vazhinji vari kundoti nyaya iri pachena iyi kuti Mai Khupe wakaita zvisirizvo ba. Kwai munyika vanhu wese vane mabhengi awaiseenzesa vachiisa mari kumafoni pabodzi ponogotenga zvinana mari yokufonesa pabodzi pono magetsi netumwe tunhu twakawanda wanda mumakore mairi apfuura wakufanira kuti vachizobhadhara mari yomutero inoita iyo zvikamu zviviri kubva muzana uyewo wakanga yaisiwa nawaMutuli Ncube. Izvi zviri kukonzerwa nokuti kwai kambani yoZimswitch iribe kutora mari iyo kubva kumabhengi ya ipo paiitiwa zvese izvi. Idi pakanyangaritsa heno vazhinji wachaita kusara waribe kana mari. Tiringedzo pasi rese. Kuno mumwe mubhicho wemuZimbabwe ari kuita tusvinu anotungamira kambani inonzi Nyanza Industrial Steel ari muSouth Africa ari kushanda basa kuRichards Bay Industrial Development Zone Company uko ari kuita tusvinu. Iye munhu uyu mubodziyu akamborambidziwa nohurumende kuti aite dhiri ranga rapinda romamiriyoni okuAmerica anosvika 400 nokambani yozvitima yoNRZ. Izvi aida kuti anhadzirise zvitima nokudidi kuti zviitike asi iye wakaramba. Idi tinondoramba tichikushira kure wanoita twakanaka isu kweduno tiribe kana chibodzi chiri kubudirika. South Africa kwai yagoti iyo Nelson Mandela Bay yaakupinda pokare mukamupfigwa kayo yegani. Kwai izvi zvakonzerwa nokuti ndiyo yega iri kunyanya kuwanditsa dzihwamupengo ranetsari. Idi zvakatooma. Russia yati iyo ichagotangawo pokare kupa vanhu mushonga wekudzivirira dzihwa mupengo, kunyanya kutanga nevashandi vomuhurumende vanoshanda kuzvipatara nezvimwe zvekurapa vanhu. Heno kuti wakatonaka chere mushonga iwo wauri kuda kugopiwa uyu. Togumira muMalawi medu muno, kwai wamiriri wedare reparamende muMalawi wapuhwa mari iribe kunzwisisika kuti yaboekepi kana kuti ndei nawaLazarus Chakwera. Kwai munhu wese andopoerekana apuwa mari yakapetiwa kairi pane yaaifanira kuwana. Izvi zvasamisa wazhinji kuti chii chiri kumbotora nzvimbo. Tinoimba kuti zvichagoburitsiwa pachena kuti zvii zviri kuitika. Tiri ipapo mabiya angu, togumira pano, tiboya nehwedza. Ndini mhanduwe yenhau.